Muchato wanezuro uya wakatitaridza zvakawanda guys. It taught us a lot as human being kuti sometimes if you are humble pa social media you can go far. Kana Mwari vada zvavo kukusimudza havana basa kuti ndiani ari kutaura kuti chii kana kuti ndiani ane opinion iri different kana kuti pane vari kupokana nazvo. Kana Mwari vada kungokusimudza anongokusimudza, right? Tose mone zvakaitika nezuro paipai zvakaitika kuvanhu vekwanyatava. Vana vatakavaona zuro unoyu vachitanga pa social media and their content was very simple and it vachingotaridza lifestyle yavo sezvairi, vachiburitsa havo magarden avo, vachiburitsa havo mavaigara munkuku mavo zvichienda zvakadaro. And then people saw the realistic in them and itika vakabva vati havana vari ngativabatsire. Vakatinga kubatsirwa nevanhu mbijana tichiona. Umwe achiti ndiri kukuofa kuruka musoro, umwe achiti yaindi kuite chakati, umwe achiti ndiri kupai huku, umwe achiti ndiri kupai usai hwekuti mutengese, zvishoma nezvishoma. Vana ava vakatinga kuwana support kubva kuruzhinji rwemhuri yeZimbabwe. Anditi vawana support kubva kurumhuri ruzhinji rweZimbabwe. Anditi vakasvika pakuti pane akanovatoresa mapasipoti. Anditi akaenda navo akanovatoresa mapasipoti, vanhu vese vachiona. Pakaita vamwe kuti avaipusha everyday, vana ava vachipusha anditika kuti vazikanwe. Anditi kubva kumaghosti chaiwo, kubva kune mamwe mapeji chaiwo, mamwe mabloga chaiwo, andika kubva kune vamwe vanhu chaiwo, mamwe mabusinessmen vakapusha vana ava kuti vazikanwe. Why? Because they came as they are. Kutaura chokwadi pamberi paMwari, ngatiudzane chokwadi. Hatina kana one day takambodzwa navekwanyati vachiya pa social media vachinzi vakatuka munhu. Kana even mu comment section kuchinzi pane vatuka munhu. Somwe tichingoona tasinga comment, taingotarisawo tichingofollowa content tichingoona, but we're not even commenting. Anditimaona andina kana pandakamboona kana not even a day vana vachinzi vatuka munhu kati vapindura comment munhu zvinhu zvakaipa. Vanhu vainyora zvavanoda. Munongotiziva maZimbabweans, munongozviziva zvamuri maZimbabweans kuti titori vanhu vane tinotongori ne bitterness naturally. We are people that have got bitterness naturally. Anditika right, vanhu vainyora zvavanoda vazhinji, zvavanoda zviri opposite, but never a day ravakauya vaka apane pampokuti obvious zvaitombovabatao vari kwavari pamotombobata, but vanga vaitawo majority yevanhu vakanga vachimira navo, majority yevanhu vakanga vari kuvasapota, so they had to continue imukati meima negatives iwayo vakakontinya vanava. Havanawo vakatuka, havanawo vakapindura kana kuti kudini. Instead vaitoudzwa zvokuita kunzi dai manga madai mungozivawo zvatiri zvamuri mozvizivawo maZimbabweans, apa dai madai, apa dai madai, apa dai madai. Vakatomboita ka confusion, so vachiudzwa zvakasiyana nevanhu kuti apa dai manga madai, apa dai manga madai, apa dai manga madai. Vakutoudzira papeji pamwe pacho pachinji pacho vaitotevedzera guys voti okay tasina kuzvinzwa apa matidai, apa matidai. Antimaona vachingokura vachienda saizvozvo vachikura kuzosvika pastage kuti vakura vanhu vakona kuti no, vana vavanyanyirwa, takungonyanyira kudza vana vazvokuita papeji pavo kuti dai manga madai, dai manga madai. Vana vatove neconfusion, vachazivi nenyaya yekuti vari kuziva kuti tiri kubatsirwa nevanhu handiti, ende vari kuda kuteerera futi vanhu vacho vanovabatsira. Saka toita sei pakasvika pastage yekuti pane vakati tokumbirwa kuti tikumanage, let me manage you, tione zvinoita sei zvechokwadi sevanhu vatokura. Remember kana guys vangove nemanhamba sei pamusoro, handitika watove munhu utoti chero paunofunga kusvika kudai so, handiti sezvanga zvavaita vana vavai pane pamwe pokuti people were now taking advantage of them, handika vachida kungovashandisa vomaketerwa zvinhu zvavo mahara. Handimaona hapana kana sendi, and we all know kuti all these influencers vanobhadharwa and ndokurarama kwavo vazhinji vacho. Kana ukauya neadvert yako I charge you, you pay me, ndokuitira basa rako anditi. So vachinji vanga vakuteka advantage yevana ava vachida kunoadvertiserwa mahara vasina kubhadhara. Umwe ungoti yaindisangana nemi kutengerei chicken licken kana ndikutengerei KFC, votenga KFC antika in the process vonzi mention my page kana to mention my name antika munhu akutozikanwa because zvechokwadi vana vava chandakaona vakakumenshina vakakutaura naturi business ka zvechokwadi unoenda kumberi unokura. Vane trust, vanhu vachine trust nevana, vanhu vachine trust nevana. Vakangokumenchina kana ngokutaura kana unotoenda kumberi zveshuwa unosimuka. Antimona unosimuka. Saka vanhu started seeing that opportunity vakataka kutaura zvakawanda vachida kuvashandisa vachitoshandisa mahara kusvika pakazoitawo vakati regai tikumanage because nguva yanga yakwana ende pakuti vana vaitewo mari vakwanisa kuti vachinje upenyu hwavo because social media kana uchiziva zvauri kuita guys, social media can change your life. Vana vakachinjwa upenyu hwavo tise tichiona this zvakaitika within a short space of a year. Kana Mwari vada zvavo within a short space of a year, handiti vada zvavo kune mamwe ma-influencers ma-socialites or whatever you call themselves. Antimaona vatove nenguva varipo haana kana chanoti ichi chekudai ingori social media from hand to mouth.
ndo social media yacho, from hand to mouth. Handiti right, vana vakusvika pavasvika right now neungwaru neuchenjeri nemaideas evamwe vanhu nekubatsirwa, vakabvuma kubatsirwa vana ava vakaita zvinhu zvavo. Handimona iko zvino vave nezvinhu zvavo, chero social media ikazovasiya nhasi, chero vanhu vakazoti nhasi aiwa hatichadi kusapotai, chero ivo vakafunga kuti toda kuvhara mafoni edu, vave nebusiness rekumira naro. They have their own business now rekumira naro rinotovararamisa vachienda. You cannot compare life yavo right now nelife yavakatangwa vari kuSA, right? So toda kungozvitenda zvese izvi, toda kutenda zvese zvakaitika even pamuchato nezuro. Takuona masocialites ma-influencers ekuZimbabwe ese. Thank you very much. Handichakwanisa kumenshana ini masi, ndida kuitira video yenyu zuro chida kutendai, asi ndakahodecida because papa nemwe nyaya yanga yavepo. Andi makamira makatadza kubatana, vekuZimbabwe makatadza kubatana, makataridza kubatana. No wonder why muchinzi munovhaira, no wonder why muchinzi mwamudi kubatana nevamwe. No, mutori bho makadaro, itai yamuri kuita ikoko. Musatombodzike zvenyu makadzika kunoku kudai, musatombo, because kune disaster yega yega. Kune disaster munotodonedzwa. Garai muchita yamutoita iyoyo bho zvekuti makabatana tikaona zvekuti kukaita vamwe vakaburukawo kubva kuno kuzasuku vakaendawo vana angu Tindo nana mama Grey nana mainyeshaiwa tinokutendai mama muchimiramira makasapota zveshuwa, right? Ndobvapo ndoenda apa pa the very important part yandoda kuti nditaure nezvayo. Anditi kuma socialites ma influencers ariko kuzasuku asiri kumadheudheu ekuno kuma price kunoko. Anditika vanozviziva. Uno expect a social media can change your life if you are doing good. Social media can change your life for the better. Unochinjwa life yako sei iwo chimuka makuseni kubaya life rekutuka vanhu. Unochinjwa life yako sei iwo chiti vamwe vakavata iwo uri kuvatira kubaya life rekutuka vanhu. Vamwe venyu varikuda kutoyambuka, vamwe venyu varikuda kutoyambuka out kubuda kuenda kune dzimwe. Unotorwa nani iwo uchiziva kukutuka vanhu zvemubhurugwa? Unotuka vanhu zvakadzikadzika uchiudza vanhu zvese zvaunoudza vanhu muroi. Undozikanwa neunhu kunzi aka ndike kungotuka. Unotorwa nani? Sometimes you block your blessings nekuda kunzi ndini. Nekuda kunzi ndini unovhara. People vachauya zveshuwa vanenge vachikunyepera vari muchikona. Vachirati watiri vanhu vako vanonakirwa vachikupa, vachikutumira $20, achikutumira 20 pound uri ikoko. Uri ikoko, vachikuhaipa, vachikufurira, vachitaura tamba wakadzvanya, tuka ningi, vari kuseri, vachikutumira zvima 20 pounds. But ucharamba, musi wanodzeda kuti nhasi handichadi nemari yangu, handichadi nemari yangu. Zvavharana. Zvavharana. Kunenge kusina, kungotuka vanhu chete. Kungoti nhasi ndoda kutageta ningi, nhasi ndoda kufamba naningi, nhasi ndoda kufamba naningi. The world is watching. People are watching. And kunotori pakati pevanhu vanokusapota ipapo, vanotombokuona uchipenga kudaro. Pane vamwe vanhu vanenge varipo vakabata mikana yekuti vanhu vaende kunze. Varipo. But unopiwa nani? Alright. Unofunga chero isu tikawa kuti apaita mukana. Can we tell you? We can't. Because uchauya wotaka kunyadzisa TV vanenge vakunza vacho. Wotaka kuvatukirira zvemubhurugwa. Wotaka kuvatukirira zvimwe zvinhu zvisingaite. Social media can change your life for the better. For the better if you know how to use it. Social life will change your life for the better. Kana mwari vada. But unoramba uri palevu iyoyo. Kana kudzokera pasi chaiko chaiko. Kushaiwa yerenti chaiko chaiko. Because all what you know. Kungoti ndiningi muroi. Ningi toda kungomutuka. Toda kutuka ningi. Toda kutuka ningi. Ningi akazonditadzira. Ningi akazodai. Ningi akazodai. Ndo zvaunongogona chete ucharamba uchingove ipapo, hauna kukwinda uchingoita hand to mouth. My guys, time ichiripo 2025 uyu. Pinda upinde zvakanaka. Kune vanokuona, kune vanokuti uyu tamufarira life yake kusiririsa ndikatichinje life yake. Unoyambutswa zviri nani kunotambura uri kudiaspora. Zviri nani kunotambura uri mune imwe nyika. Uri munyika imomo. Haumbofoka nenzara. Hauna stress yekufunga kuti rent kana kuti chino. Chokwadi chakanaka tiri kupinda na 2025. Hanzi truth breaks no friendship. Anokuda anotaura chokwadi. Ngatichinjei unhu hwedu tese. Chatinogona kutuka. Vamwe vari kutoyambutswa. Example ndiyo iyi yandatenga kutaurai. Yevana vekwanyati. Vana vadiki diki ma 20s. But look at them. Look at them. Look at them. Vanhu vanenge kwanu here kukuwaipa here vanokuwaipa uchituka
vanokuhaipa ukati beri dhongo aha vanokuhaipa vanhu but ucharamba uri ipapo my guy. You will never step your foot nokuti akuna anoda kukubatsira kuti ubude. Siya zvekutuka, siyana nezvekuudza vanhu zvemubhurugwa, siyana nezvekungobatana nevanhu vese because destiny yeopa yako hauzivi kuti inobudira papi. Kwairi chaiko hauzivi. Problem you are in a hurry. Zvatoramba no mukana inobuda wakarivara vanhu vonzwa, vanhu vanotonzwa but iko zvinodadzwa mukana pane pandichaudza ire muzimba tip up because mangwana unofuma uchinzwa ba. Saka una pochitaura kuti iwe pari kuita vamwe vari kutoyambuka kudai so izvozvo vanhu vari kuyambuka vachienda kuCanada uko. Izvozvo zispeak kune vanhu vari kuyambuka vari kuenda kuCanada uko vanhu vachinopinda vachinosika but nobody will ever tell you because ungori munhu utori toxic zvauri iwe ndiwo utori toxic. So ma upcoming socialites kana influencers nema influencers agara aripo muvanhu kana uchida kuyambuka chimbomira izvo kuramba muchingolauda miromo yenyu chingokuroverera maoko tichikusekerera vanhu vachikusekerera zvisingaiti but zvinongogumira ipapo ende vanhu vanosvika pakuneta newe kuneta chako kusvika taneta chako chaiko. Handiti ndangoti tionesane 30 December 2024 30 December 2024 uzorangarirawo soko ranhasi kuita tichidzorana tichienda takadaro nokuti mikana yacho iripo, mikana yacho munayo, you are very capability unayo but zimwe zvacho tinovharira zvinhu zvedu tega nokuda kwezvinhu zvedu nekuda kwemiromo yedu isina mabreak. Thank you very much guys, muve nezuva rakanaka.